Education is a problem with young people of Zimbabwe. For the education that is now exorbitant for the affordment of the people of Zimbabwe. Chisa Bama Chisa. No good.
section 59 of the Constitution of Zimbabwe. No amount of intimidation will stop the force and the waves of change in Zimbabwe. Because you know what Kusunga Utungami recently, our Secretary General was telling us Musungwa. Change needs to be delivered in Zimbabwe. So intimidation rangaita. But let me say it right away, Muno Mcheke Stadium. At this Kuzotokera Shure, we confront the regime through the allowance that in our own community. Chisa Bana Chisa, Awona Yuta Wei, Nezoko. Says at Nikuta Urapano. No doubt Chief Apano Tumira Nesele Shidiki. Kuta our message in short, this is what we are saying. Gawe Chifa, Adigenge, Jerowaga Bata Futi. Gawe Chifa, Adigenge, Jerowaga Bata Futi. Gawe Chifa, Adigenge, Jerowaga Bata Futi. Adigenge, Gawe Chifa, we need to deliver change to the people of Zimbabwe. Since also teacher Ita, because we are allowed to do so. It's not a crime. Kuta teacher is valuable. Chisa mama chisa. Let's go. The guy who botala kiruan, oga na botala wakati. Kuti njinake mumba iti must go. This is my message to the young people. Maripano, vakarora, never karora. To save your marriage, it must go. Noda kuti pamusoro president neutungamiri wese uri pano ndichiti makorokoto eMDC nekuti musi wa31 July makavhotera MDC baba advocate Chamisa kuti vaite president. Ndinoda kuzvitenda, ndoda kuti ndibate nekukasira. Chekutanga ndechekuti madzimai vari pano ndoda kuti simudzai maoko. Muri kuona kuti ndo majority iri pano, maita zvenyu gatsikai maoko enyu pasi. Madzimai iwaya president vasiya kudzimba kusina mvura. Zimbabwe yakurarama from Monday to Friday kusina magetsi. Masiweji yakuita kunge rukova mudzimba dzevanhu. Zvese izvozvo zvinhu zviri kunangana nevanhu vamaona vasimudza maoko ari pano. Pane ruzhinji rusina kukwanisa kutouya pano nekuda kwekuti vatadza kuti vasunge kubva kudzimba. Madzimai
31 July iri kufanirwa kunge ichitungamirwa nababa vaChamisa. Tine vana vechidiki vari pano nokuti dambudziko riripo rinobata mai, rinobata baba, rinobata mhuri yese nemwana. Ndosaka tichiti mama, daddy and children, MDC pachirungu. Dambudziko ratinaro munyika muno president nderekuti mhuri irimo naona Mnangagwa and his team. Tiri kuti it's high time ZANU-PF yatadza nyika yaita mamvemve yaora. Hapana nhamo yakadai yatakamboona kubvira kana 1980. Iye zvino hapana chiri kufamba. President hakuna chekufambisa. Ndiziri makiu, vanhu vari kugara vakamira makiu. Kumabasa hakuchaendwa. Saka mudzimba vane mhiri shonga. Madzimai havana mishonga kuzvipatara. Madzimai vari kufa nezvirwere zvinokwanisa kuti varope nekuda kwokuti ZANU-PF haina kukwanisa kugadzirisa upfumi hwenyika iyi. Ndinoda kungoti president, madzimai ari ready to follow the path nokuti kuvhota vanhu vakavhota. Isu akuda kupiwa matikisi edu neZANU-PF kuti muende kuState House. Chisa Chamisa chisa. Isa MDC chisa. Madzimai waye. Mukugara kwangu pasi president, tine mhuri mudzimba vasisiri kukwanisa kuendesa vana kuzvikoro nekuda kuti kune nzara, nekuda kuti hakuna mari. Tinoda kuti isu tikupe space yenyu president nokuti ndimi president wenyika yedu. Tatenda. Kana president varipo vaChamisa vanosimuka vese vanhu vari kuranzira ndizoka kuti mukuru wakufuna zvakadini. So ndakusumudza vapresident vedu vabiti chisa mama chisa chisa Chamisa chisa chisa imasvingo chisa chisa masvingo chisa ezvoko pamusoroi president vedu advocate Nelson Chamisa, pamusoroi vatungamiri vedu vemustanding committee kunyanyanya Vice President Professor Welshman Nube, kunyanyanya our Secretary General Baba Charlton Wende, vatungamiri vemu National Executive, Provincial Chairperson neutungamiri wenyu, ma-provincial members abva kune ma-provinces, ma-districts, nemichita chevana ve-MDC, vana veChanza, vana ve-Proud Movement, the Proud Movement known as the Movement for Democratic Change. Party yedu yakaenda kuGweru musi wa24 to 27 May of 2019. Imi makanosarudza utungamiri hwamakaona hunofanira kuprovida a solution and an answer to the national crisis. So the mandate you gave to the leadership that you elected in Gweru was a mandate that it must resolve the national crisis yasunga sembambo ya arresta vana veZimbabwe. Crisis yacho chimbori chii
dambudziko racho chimbori chii? Hama dzinodikanwa, nzara yamunotaura imanifestation, isymptom yebigger crisis yatiri kufesa muno muZimbabwe. And that crisis is a political crisis. Political crisis yabva panyaya yesarudzo dzakabiwa naEmerson Dambudzo Mnangagwa musi wa30 July 2018. So to face a crisis of legitimacy, turikutongwa nevanhu vasina kupiwa kodzero nerudo neauthority nevana vemuZimbabwe. Ndosaka tiri pano tine crisis yeconfidence. Hatibhilive negovernment iyi. Tine crisis yetrust. Hatitruste chihurumende chaEmerson Dambudzo Mnangagwa. Tine crisis, comrade president, yemararamiro ari kuita munhu mutema. Munhu mutema anuna nenhamo. Munhu mutema akangwa nenhamo. 85% of the black person are kurarama below the poverty datum line. Ari kukorokoza, ti cross border trader, ari kutengesa madomati, ari kutengesa zviwitsi. Munhu mutema upenyu hwake hwarijuswa kunge svosve vaimbotaurwa nababa Tangirai. So the question that faces Zimbabweans, the question that faces the MDC, the question that faces nyika yose kubva kuDotito kuenda kwaChendambuya, kubva kuBeit Bridge kuenda kuNgai, kubva kuCholocho kuenda kuZaka, kubva kwaGutu kuenda Bikita, inyaya yekuti how do we resolve the national crisis? And that is why we are here. And ndosaka tauya pano for President Chamisa to give us an answer to how we resolve this national crisis of confidence, the national crisis of legitimacy, the national crisis of an economic implosion, the national crisis of a government that we don't love, of a leader that we don't recognize. I thank you very much. Our Vice President, Professor Osman Nule, Rapsuni Frey, President Yeri Nisova, Sumuka President, Murife, Pana President Osumuka, President Yeri, Osumuka Nisova. Thank you very much. Progress. My dear President Advocate Chamisa, Bamsoroi VP Babiti, Bamsoroi members of the Standing Committee, Bamsoroi members of the National Executive, Bamsoroi Chairman Wemaswingo, the leadership Yemaswingo, Bamsoroi Mese Magauya Urali Nasi. Tisati tasumutsa President
president kuti atiudze way forward. Hancho VPP takataura kuti tine nhamo muZimbabwe panapa, tine nzara, hakuna mvura, hakuna fuel, hakuna magetsi 24 hours 3 days 4 days, hakuna mari. Hancho kwanzima problems ese awa because of a stolen election. Hancho tine way forward, president ane way forward. Tisati tamusumudza kune mukomana uyu ane poem for the president. First of all, before I recite the poem, I want to thank President Chamisa for winning the previous 2018 elections. Members of the MDC Alliance Party and most honored President Advocate Nelson Chamisa. Right before you is Darren Muchuchuti to recite a poem entitled "We Want a New Zimbabwe." Zimbabwe has become a living hell, and that can be detected by everyone. Zimbabweans are suffering in the hands of the ruling party ZANU-PF. This ruling party has power, yet they do not have minds. And for a country to be progressive, there is a need of a leadership in the presence. Fellow Zimbabweans, let's try and put those with brains in power for a better country. We want a new Zimbabwe. Chamisa! You can agree with me that ZANU-PF is failing. Our country's currency is become very poor, and that is where the Zimbabweans' problems generate from. Children no longer have adequate access to education. People die every day due to lack of proper hospitalization. Because of lack of good roads. Not to mention about water and water supply. For sure, Zimbabwe has become a living hell. We want a new Zimbabwe. Chamisa Chete Chete. 2023. Chamisa Chete Chete. To make matters worse, the ruling party is just silent. They are just silent lawyers who are just swimming in the bodies of money, while the rest of us are languishing in poverty. They do not have people at hearts. Means of production is only owned by the ruling class, who are selfish. We want a new type of leadership. A leadership that has people at hearts. A leadership that lets this country develop. And there is none other leader than President Nelson Chamisa. Today's Dallas verse is Proverbs 29 verse 2. When a righteous man rules, people rejoice. But when a wicked man rules, people groan. I want to thank President Chamisa, Honorable Gumbi, Honorable Mango, and Chabadar to be good leaders. Thank you.
Bye bye Nzara, bye bye. Isamba Machisa. Notenda varukati tigare vari kunze vaone. Chisamba Machisa. Notenda leadership yese yauya pano. Chokutanga leadership yakakosha. Chisamba Machisa. Kukula Izenzo. Leadership yakakosha ndiye mivagari vemumasvingo mauya kuno. Ndoda kutendai Masvingo province, ndokutendai vagari vemuno mumasvingo mauya ne short notice, makaudzwa meeting late asi mauya neuwandu hwenyu. Ndinoda kuti muzororere maoko nekukutendai. Ndava munoramba makamira nemusangano wenyu. Ini semutungamiri ndinokutendai nokuti muri kuramba makamirawo neni. Haisi nyore kutungamirira nyika yakaoma kudai yokuti iwe unenge uri mutungamiriri akamirira chiedza. Woga waita rimwe boka rakamirira rima rinogara richitangara dhimoni nokuti nhamo yakavatenderedza vanobasa nayo vanoti chero nyika ikanyura ngainyure. Chikuru takabata pamasimba. Ndo chitarafu chandinacho chokuti vanhu vakatarisira mhinduro kuchiedza. Marima haripui chiedza. Ndima yese inofamba munyika muno yatakasiyirwa naDr. Richard Morgan Tsvangirai. Vakatisiyira vachifunga kuti zvavairwira zvava kunoita kuti zviite pakanzi Mugabe akubuda mumasimba. But we learned a lesson. Yakunzwa mchiti must go. We have learned kuti yes, individuals must go. But the fundamental thing there kuti tinofana kuenda is system. A system that represents darkness, a system that represents bad governance, a system that celebrates corruption, a system that belongs to the past, a system that is responsible for your hunger. Asi system ina mmiririri. Hakuna chinouya chisina vanochimiririra. Kureva kuti pari zvino mukoma wangu Idi, my brother, neno chamupinda kuti chii akunokopa bhuku raNarina Smith, bhuku raNarina Mugabe, bhuku remadictator muAfrica. That is not the way to be an alternative. That's why ndakamuudza kuti hurumende yemukoma ngoma
Niwabiti. Ndana kusumudzai ndikati nhasi chairman avapo sekuziva kwenyu ava chairperson Tabitha Khumalo ane basa ratakambutuma anga achifana nga ari pano because patinotaura tinozoisa chairman pamberi kuti ataure zvemubato nekutaura mamiriro akaita musangano. Zvino hapo anoteedzera Tabitha ndi Jobska. Ndabva izvozvi ndoba ndati nyika ino yabatwa nemweya usina kunaka. Ndaenda paprison chokutanga ndamboenda ndikadzi aiwa ari kumuti murefu vachinyeba zvavo. Ndaenda kumuti murefu zvikadzi aiwa asi kuno ari kumasvingo central. Ndodzoka kumasvingo central ndoona anga aripo ipapo akusvika akati president hamugoni kupinda. Ndikati uri kuti president ndiani? Ndikanza handisi ndokuti ichi advocate here. Ndikati chokwadi chapinda uno mumagadhi jere chapinda. Ndikati aiwa zvematitle hazvina basa. Ndauya pano ndoda kuona client yangu Jobska because ndine mabasa akawanda. Nhasi ndakapfeka hat yemutungamiriri hongu ane mukomana wake akabata. Ndamunozviziva kuti hakuna bapiro rinobhuruka ririmwe chete. Munhu nendima yake. Chero uri forosi chipani chinokwana nedzakawanda. Toda kuona kuti mukomana ari sei. Kanza president kuti mupinda hazvichaiti. Ndikati sei? Ndatapuwa instruction nevakuru. Ndikati yokuti ndikanza tanzi vachamisa kana vauya munhu mukuru titanga matifonera. Saka mukuti mukuru pakuti zvanzaiwa chimira ndifoni ndifona afona paya apedza kufona tukanza kwapisa ndikati chii ndikati banza basa rinotopera mukuru yakangopinda ipapo tapera ndikati kondopera chiita sei chii ndoda kungonoona Job ndinzokuti ari sei maakachengetwa nokuti munyika muno kune kodzero dziri muconstitution dzevanhu vanenge vakasungwa zvokuti vane kodzero dzokuonana nemagweta avo, vane kodzero dzokuonana nevatungamiriri vavo kana hama dzavo, asi varakidza kuti varemerwa. Saka ndamira ipapo for about 30 minutes vachifonderana meno officer commanding achifondera Harare achifondera nonga mukoma ID manje so nezvinoitika mutakishop wakutadzikwa nevakuru chisa mbama chisa kukula ndaramba ndakamira ipapo kusvikira vati aiwa vachamisa isatiziye kuti poitwa sei. Ndavapanetsa kumusoro ndikati mukusoro wacho kunani kanza mazita atina tinofira mujere. Ndikati imi muri mwarizei jere munoti munofira mujere tinofamba seizvo kureva kuti vanochengeta jere vanotovawo mujere. Ndazoona ndakamira ipapo ndinakomana ndandinawo pabva pasvika mapurisa eriot nadispo anjani dispo lwaindakangana zita rake ndikati kwakanaka here tikanzi tashedzwa pano tanzi tingoona kuti zvinhu zviri kufamba sei nekuti vachamisa vanogona kukonzeresa. Ndikati vakomana muzive kuti kuchavara.
chisingasviki isingasviki hakuna pasi rino. Munogona kuita manyemwe. Chenjererai kuita mbiri yekandyera rokuti riri kupfuta maningi iro richipera. Chenjererai kubatiswa chitsiga moita mbiri isina kunaka. Ndava munhu anozobatwa achitanga kuroya, muroya ari kudzidzira kuroya. Vakatanga kare havabatwi. Chenjererai kushandisa mutemo zvisiri izvo. Ndava isitogona kukuruma nemutemo. Ndava ndati handichadi kunetsa nemivakomana. Ndakutora matanho hangu andakutora. Nokana uchiziva kuti kwakunovara usanetsana nemunhu asina umbrella. Achaniwa chete. Handikuruza zvandiri kutora. Saka haiwa vatirambidza kutione job scan. Very unfortunate, but that is the character of our politics. No zvakarambwa. Izenzo. No zvakarambwa kai. Zvakabara hondo rusununguko. No zvakarambwa kane vakoma edu nevanasisi vedu. Vakayambuka kuenda kuMozambique because vangaona udzvanyiriri hwaitwa naSmith kuvarwi verusununguko. Skala murwi werusununguko. Isu tiri varwi verusununguko. Hondo yedu yasiyana kuti haisi yepfuti. Hondo yedu ndeyekutaura chokwadi. Hondo yedu ndeyekuuya nechombo cheshanduko. Isu tinozviziva kuti kwatiri nhamo ingawanda, zvinhu zvingarema, but hakuna sadza rakwata rinoita mbodza. Struggle is going to come to its fruition. Why are we going to win? Tinowina because we are determined. Tinowina because muriko. And so hatisi kuzodududza. Ndakataura ndikatinoita hwejuru pataruma hatiregedzi ungatobvisa musoro. Vamwe vobvunza kuti nhasi tiri pano ndakupedza handisina kumbotopedza nguva yenyu. Thank you very much for that acknowledgement of your patience. Vazhinji hamusi kuziva kusei taungana pano. Takasarudza chikwata chitsva, chipani chitsva cheNational Standing Committee and Executive. Pokare paexecutive tapedza 5th Congress yedu. Takabuda neteam. I've never seen the concentration yevatungamiriri vane uchapupu hwekushinga vari muleadership yakasarudzwa. I'm proud as a team leader that I have a team of stars. Ei kwakurubhora ndizundaita Arsenal kana kuti Manchester. Takasarudza utungamiriri utsva tine shasha. Ndakati Mwari makanaka. Timu yatakapuwa ine vanhu vanogona basa. Kuri kuti ukamecha ngoti ndakumbo. Nokuti uyo ngambomira muringi 20 minutes ambosimba. Nokuti mukandipinzanisa ndinambo navanhu havani. Anoira pasi mangwanani panani. Election yacho anongodonha chopu
akaita anomuzive tikaendawo kuma vice president uye huri hutsinye kumisa mukoma wangu Mohadi nabiti chiwenga mangwana nikona utsinye kuti mudhara wangu and I'm really worried about vachiwenga mazana handisi kumuona mudhara wangu and handisi kuti ari right hamuna kuchangamukaka unofana kuva nemunhu wanotamba naye bhora haasi muvengi wako ko ukashaya anovhura deya unomzvengani so ndiri kusiya mudhara wangu takati makamwise piko ari kubhizinesi chisa mama chisa kukula izenzo angamiri na Professor Ncube kuti professor akamira apa this is a professor of law moba mamisa mudhara wangu apa achitaura nyaya yake kuti revolution I can't even go to the executive members at now. Very competent people. Team inorola bora. Dosaka mchuona chitisu tirivanani. For the past 3 days, tatrimuna masu. It is strategic planning. Takati chironga kutofamba sei. Ndakana mune new team, you must gel, you must team build. Kurakidza kuti tizivane kuti anorowa ari ku11 ndiani ari ku8 ndiani midfield ndiani kana tambasirwa bhora tokoresa one time tisa mamatisa kukula saka tatigadzira for the past 3 days our team. That's why I'm doing executive yakazara yose ndo utungamiri wenyu from across the whole country. A good breed of young and the old, women and men. Very competent people, and I'm proud of them. Labor experts and trade unionists, Maripano, Nokutendai, we have a very good team. My lawyer, my engineer, Nokutenda, Isu. Pamunoti pamukana manje parukuya. Hatinetsu nemaswe. Yeah. Hatinetsu nemvura. Yeah. Hatinetsu nemagetsi. Hatinetsu nepeturo. Ukaona munhu anonetswa nepeturo kureva kuti iye pachake musoro make hamuna peturo. Saka takaudzaka. Dambudziko ratinaro tinoriziva. Vamwe mukabvunza kuti ndiani kwa-MDC because you want to understand your party. Party inoigore rino musi wa11 September tikusvika 20 years. 20 years. Yakumira toe to toe without being neutralized, without being absorbed, but continuing to maintain my zones of autonomy. Ndaratsvangira yakandudza akati chero zvose woita usatengesa vanhu, usabvuma kunyengerwa, usaitiswa ita wega, kana wagona itisa iwe. Saka very clear. Tichifamba tine 20 years atiri kupemberera. But who are we as a people? Team Yamunoona, these are the change agents. Doma transformers were the Democrats. That's why for us, Karatili Chinjama Itiro, Atispuita Kupisamura, I said Chinjama Itiro. Let the politics Zako change, our value system, our ethos. Hatifani kurowana ninye politics. Hatifani kuvenga kana kudaura roba ne politics. Haufani kuvenga mumwe munhu omusetera ma-accidents because afunga kudarika. Haufani kuendesa munhu kujere because you think that that person has a righteous cause than you. Haufani kuonekwa uchienda kunoshandisa masapuku
kumaruzevha aitarisa by-elections akaitwa kubhikita akaitwa kunana munhu aisvika unonzi kana usina kuvhotera zanu hausi kupuwa mbeu chisa mama chisa kukula izenzo. Now that is part of the reason why tine problem munyika muno. Dumba harizivi bato haugoni kunyima munhu chikafu chishandisa food as a political weapon. Mari yacho inobhadharwa ne-80% MDC vari wama-taxpayers. Mnangagwa does not own and control the taxpayers. Taxpayers voted for us, support us, believe in us. That's why I'm in a crisis, because those who kick the economy forward are not supporting him. Those who support him are not existing. Saka hana vanhu vanomsupporta. Kukura izenzo saka tiri kurwa hondo yedu yerusununguko yeshando chamisa chimisa mama chisa notenda chisa mama chisa kukula izenzo tiri mugwendo rwatiri pane nyaya iri kunetsa yokuti ukama hwedu nemawo veterans hwakamira sei. Isu tiri kutaura kuti tiri kuuya kuno ndataranga tiri kupemberera 20 years. We are realigning the progressive forces in this country. Mawo veterans, isu, madzishe, masabhuku takafanana panhamo iri kufeswa munyika muno. Mvura ikaenda haienderi ZANU, haienderi MDC. Inoendera nyika yose. Vamwe ndokuzvaima kuti masero vavengi. Vamwe ndavaona muno vatotumwa zvikanzi mhanya munonzwa kuti ari kuti chii. Zvandinotaura ndinozvisvitsa kuna Mnangagwa musati mazviziva. Unenge watowa munyamba munomusvitsa. Isa mamachisa kukula musanetsana nemasero, musanetsana nemapurisa kana masoja. Nhamo yemusoja inhamo yako. Masoja ihama dzedu, mapurisa ihama dzedu. We are very clear kuti as we define the nature yestruggle yatinayo, hatiri kupatsanurwa nemadzikoma edu masoja nemapurisa, because my problems are my problems edu, my problems edu, my problems are. Isa mama tisa kukula izenzo asi ndakuda kundichitaura kuti dambudziko riri munyika nderei. Vamwe vanoti economic crisis. Aiwa, ukaona mapundo obuda zvirova kuti ndo chirwere. Chirwere chiri kuseri. Mapundo munongedzo wechirwere. Andimazvinzwa ipa. Ukaona munhu wozvimba asati kuzvimba ndo chirwere. Kuzvimba munongedzo wechirwere. Ukaona munhu aita nhumba zvirova kuti yatsikwa ipa, yakatsikwa kare, yakuva pamunongedzo wekutsikwa. Zhinji ndodziziva dzinoita basa rokutsika. Kana unachiita kupemberera nditaura. Chisa mama chisa kukura. What is the point of conflict? What is the nature of the crisis in the country? Depapi patiri kutadza kunzwanana kana kuonesana. Dambudziko ratinaro chisa mama chisa kukura izenzo. Tine dambudziko 1, crisis yelegitimacy. Nyaya yataurwa pano ndo nyaya inobva pese, kubva vatsvangirai naMugabe vachikonana, yanga iri nyaya yekupokana panyaya yesarudzo munyika muno. Hamuzvisere vatsvangirai vanokohwa gore negore, vaMugabe vanopinda mudura vokuka ndo vahurudza gore negore. Takafunga kuti vaMugabe vaenda panouya Mnangagwa pamwe zvakuitawo nani. Ino pandinouya ndakasiyirwa nhaka nemukuru
ndapfeka bhachi ndikakohwawo zvangu hazvidiwi. Wane Mnangagwa uya square uyu watonyanya Isa mabatisa kukura. So crisis yatinayo i-crisis yokukonana mulegitimate. Vamwe vanoti tikagadzira upfumi hwenyika zvinhu zvinofamba zvakanaka. Let me tell you, nyaya inogadzirwa munyika muno ndeyepolitics, nyaya inogadzirwa mukanyo ndeyeleadership, nyaya inogadzirwa munyika muno ndeyegovernance, nyaya inogadzirwa munyika muno ndeyestructure yeutungamiri. Tikasagadzira izvozvo hama dzangu hatisviki kunogadzira zvese zvinofanira kugadzira. Saka isu tiri kutaura kuti patinogadzira izvozvo pane dambudziko raitika muno, manifestation yecrisis. Vazhinji muri kuona zviri kuitika. Ndau dzaMasvingo haina mvura for the past 4 days. Ndau dzanzi magetsi ari kuita kunge mwoyi. Ndaudzwa kuti kuri matambudziko akawanda kuti mapuraizi anetsa mumasupermarket. Ari kukwira, ndakanzwa Mutula achiti ari kudzika here. Ndisamabatisa kukura. Ndakaona kuti mari yacho iri kunetsa kuwana handizve. Nyaya yanetsa munyika muno inyaya yecorruption. Corruption. Sei ndichiti corruption yanetsa. Ndandiverenga nhasi ndaona kuti kuLupani kwakune by-election iri kuuya maimani. Tsamba inonyorwa navamatema-danda ichinyorwa kuna minisa wehealth. Tibatsirewo kuti utisire madrugs kuLupani nokuti kune by-election inofanira kuinwa. That level of corruption is serious. Minisa unoreply ndiri kuunza mishonga yako because tofanira kuwina. I-abuse of political public office. Kureva kuti minisa akadaro immediately chero isedu chiti illegitimate, but immediately anoda step aside for investigation. Zaki yoenda kuti investigata munhu iyeye necorruption vosunga munhu iyeye. Nomukoma ungitenga chiti zero tolerance to corruption. One is zero here. One iye waona ungaiti zero here iwe. Isamamatisa kukula. Iko tinoona zanonya kuti matsotsi agerani. Kubva pakatanga sarudzo. Nyaya yekuriga election is a form of corruption. Under normal circumstances, vese vakariga ma-elections vaifanira kunge vakaenda ku-anti-corruption commission. Dava vakakorrupta the electoral process yenyika yedu zvasvika tisvike patiri pano. Chisamamatisa kukula izenzo manzwa kanyaenda taura kuti what is the nature of the crisis. Dambudziko ndanderei? Corruption munyika muno, but ichirakidza the crisis of governance. Asi pane zvakurakidzwa necrisis iyoyo. Upfumi hwashata munyika, mabasa hakuna, mari hakuna, vakomana havana kana idea kuti kuroenda kupi. Nyika ine chikwere chiri kuramba chikwira, ukama havana nedzimwe nyika. Ndakaudza ndikati itai usawira nevanhu vane zvinhu, kwete kuita usawira nemunhu ari kutoshayiwa kana masawira pari uko. Aiwa, nokuti isu tinoda kuwirirana nedzimwe nyika. Chisamamatisa kukula. America iri kukuudza kuti gadzirisa kuchengeta vanhu munyika. Aiwa, hatiwirirani newe. Muneiba kana munext door nokuudza kuti usabata chibharo mukadzi wako, ishamwari yako, hasi muvengi. Wandiusire izvozvo. Indofanira kungomira ndega. Mira uchengetana zvakanaka. We must look at our relationships nedzimwe nyika, tivake ukama. Isu takataura tikangotatora tiri kubvisa bondi. Bondi haisi mari, musenyika. Isa
mapurisa anondifonera, masoja anondifonera, maticha anondifonera, president tionewo pamani. President kati handisati ndapinda, mirirai muone ndapinda. Zvibvunzo. Unombobva mufaro. Takatawo. Isu vamwe vanodava mari munoiona kuti mari inoonekwa. Mari inoonekwa nokuti munyika muno tine hupfumi hama dzangu. Lithium yakazara, madiamond akazara, goridhe rakazara. Saka tingashaya nyika ino mari sei? Kuti vana havadyiwe mukaka asi danga rakazara musha. Ndisamavakisa kukula. Saka isu we are very clear. Without wasting your time, my problem ndingatududza ese. Ndikakutaurai ndakazwana nemai. Ndaenda kuGlenville. Ndikazisambavakisa. Nyama yakukomuka pano kwazwana achazive porridge. Ndazviza. Ndisambavakisa. Pana vamwe amai. Professor Mui. Vakandiudza zvikanzi vaiti Zimbabwe will never be a colony again. But ndiri kuona sokuti pano Zimbabweans will never eat polony again. I was really moved by that. Why do you have learned if you cannot line up? Why would you get a tambutika? You can't have a tambutika. But what is the way forward? Because when we say no, you can't tambura, but 20 seconds you can't be. It's to the 5 issues. 5 issues. Number 1. Kuti nyika yedu inake, chokutanga Zimbabweans must be free. Kuti maZimbabweans aite free chinoitaitika. ZANU-PF must go. Kuti ZANU-PF iende chinoitaitika. Tinenge tazvipaisu masimba sevarizive nyika. Kuti pakusawirirana kuri munyika, chii chinofana kuitwa. We have identified 5 priorities. Can you see this down? 5 what? 5 number. Kana zinano zakofana kufamba nazo. Chokutanga, tirikutanga program yakuti muwe political pressure munyika muno ne diplomatic pressure. Munondiudza here kuti tikati toda kugadzira nyika tikashedzera munowira nesu. Tikataridza huwi munotidzefundeere kana vanhu vanoti vakazvipfira kuti vatati huwi. Takuda kuti mugadzirire kwamuriko. Isu takuti gadzirirai. Vanhu vanoronga chinhu chavo pamwe chete. Handizve? Kukanya urongani. Mubumbiro remutemo mune kodzero dzekuti vedu ngatirakidze munhu asiri kufara nezviri kuitika munyika. Munhu wese asiri kufara nezviri kuitika munyika tombokuona neruoko. Number 2. Tapedza political pressure. Isu tiri kuti kana political pressure yaitwa deno zvaigona tauya pamwe chete. Mnangagwa neni ZANU neMDC towirirana kuti takamira
tamirana ma-election. Tamirana ma-election. Akabirwa ngadzorerwe chaakabirwa. Akaba ngadzorere chaakaba. Tabva ipapo. Tochiziva kuti takuita dialogue. Dialogue watakataura isakati hari kuitwa sisi vangu. Harisi dialogue. Kunakidzwa vachiwirirana. Dialogue ndevanhu vari kupokana. Isu nana mukoma munangamo tina kusanzwisana kwatinako ndopanekwa dialogue. But ngapave necredible convener or mediator anoita kuti zvibakirwa zvisabaka panosangana vanhu vasingawirirani. Mediator iyeye anofanira kunge ane credibility. Dialogue iroro harifari kuita ringe rakaitwa namudhara Tsvangirai iye takadzidza ipapo rokuti tapinda muinclusive government kana tawirirana takunopinda muGNU. No, this is not a GNU talk. It's about having a sunset clause. Kunyaya dzekuti tinopinda umu tobuda nguva yakati tagadzirisa ma-reforms akati. So that taba mudialogue imomo takuenda kunew dispensation yatinotungamirira isu. Akapenda ndotakachenjedza nata kuGNU nata kubatsana zvezvisina basa toda kubata nhamo tobvisa nhamo munyika. Kana kuti zvichaita kuti zvinge zvichikodzera upfumi hwenyika nemareforms enyika ndozvakuenda kunumber 4. Nyaya yemareforms. Mareforms atinoda munyika muno haasi ekutamba nawo. Toda kunosandura ana zekite independent. Toda kunomeka sure kuti ma-elections anoitwa munyika ma-elections chaiwo kwete chitsotsi. Toda kumeka sure kuti media munyika muno hatiite ZBC iri 1 TV 40 years down the line. We want ma-TV barika kana kuti umbambamba umwe achingopoza mumwe achidai mumwe achidai mumwe. That's what we want to see. Chisa mama chisa hatiri kuona Herald ichiva nedii rimwe chete because it's a public and state media. Inofanira kunge ichiita basa rokukavha munhu wese zvakafanana. Pama-reforms madzishe chenga wose manhanga hapana risina mhodzi. Usaita munhu weZANU, usaita munhu weMDC, uri munhu wevanhu. Ndavaremekedza vanhu. Isu muhurumende medu madzishe hakuna anowanikwa pabato, anowanikwa panyika. Ndozvatinoda kumapurisa, ndozvatinoda kumasoja. The reforms that we want to see. Musoja ndewenyika, musoja ndewenyika, musoja ndewenyika. Haasi weZANU-PF, ZANU-PF inokuparadza nenhamo. Haasi weZANU-PF, ZANU-PF inokudzisa ruvengo. Musoja haafani kuuraya munhu, haafani kuuraya munhu, anofanira kuprotecta vanhu. Kukula tapedza nyaya yemareforms takuchigadzirira manje nyaya yeupfumi isinaanza. Takuudzai program yedu yatinayo yeeconomy. One time we are able to sort you. Hatina kana dambudziko. Tine nyaya yekuti upfumi hunoitwa sei. Tataura tikati the first thing we must do, let's stop corruption. How do we stop corruption? Ndofanira kataura mumakanzuro. Muri kuona zvatiri kuita manje. City council by city council tiri kuenda kunovheta. Iwe wakapinda une patapata ike zvino waane boots wenbrenda wakaiwanika. Waiti chinako hatigoni kuita honye dzekuZANU-PF. Tofanira kurakidza kuti we are an alternative. Nyaya dzenyu dzokutamba muchiita zvokuti chero chawabata unonama kuri local authority leader atidzide. Ndakatuma timu yawo mudzuri iri kuvheta nokuaudita all the councils how they are performing. I'm also aware kuti vane matambudziko makuru. Ndava hatisati tava ne-accountability mechanism between central government nelocal authority because vanoenda vachinoindafiwa maprocess avo. Staff inenge iriko inotsvetwa inenge iri kuZANU. Kurava kuti musoro unenge uri MDC mutumbi ZANU. Kurava kuti sadza rinosvika kumusoro uku isadza reZANU. Izvozvo zvinofanira kugadziriswa so that we don't have a manipulation yema-systems edu, especially the delivery of the makanzuro. Chisa mama chisa kukula izenzo kana tadaro takugadzirira
panyaya yekuti handei kuma-elections ari pachena anodikwa nemunhu wese. Izvi toita vhara kumashure, vateta kugadzirirai nyaya yeupfumi, toita kugadzirirai mafambiro munoita mareforms. Muri kuinzwa here purogiramu yedu hama dzangu? Munowirirana nayo here? Vanowirirana nepurogiramu iyi ndigokuonawo nemaoko. Mukura hama dzangu, vanzwa purogiramu yatiri kutaura yese inoda kuti iwe tive nebasa. Hatidi munhu anozoti kana tati tigadzire nyika yedu wowanikwa iwe usipo. Ndanzwa zvamataura kuti muri redi, asi kuda kumeka sure kuti munhu wese ari redi. Toita zvinhu zvedu in a peaceful manner, non-violent manner, constitutionally. Torakidza kuti munyika meku Zimbabwe hatitererwi. Vakauya Mnangagwa akati ndingawina tikanyarara. Akauya akati ndakuisa bond note ne$US 1:1 tikanyarara. Akati RTGS ndekuisa ma-exporters harisi renyu musarishandisa tikanyarara. Akamuka akati chirishandisai zvafanana tikanyarara. Akauya akati ndakuunza 2% tax increase tikanyarara. Tikati hayo handei mberi timbofamba, akakwidza petro tikanyarara. Akauya akati ndakuda kudya murimi ndani chimbodya muchero bandawo pamuri tikanyarara. Ike zvinodzoka atitaura kuti mari yonga unayo yavazitya isina mari neudzamu tikanyarara. Mapenjeniers akabirwa tikanyarara. Maticha akabirwa, masoja akabirwa, iwe wakabirwa, mayuda akatorerwa mabasa. Munhu wese hana chaanacho. Petro hakuna, magetsi hakuna, mvura hakuna, mugwagwa hakuna, mota hakuna, masalari hakuna, iwe hauko. The day is coming. Time is coming. Time is coming when Zimbabwe is going to start shining. When Zimbabwe will start soaring. When Zimbabwe will start moving forward. Vamwakutirini nguva iri kuuya. Musabvunza kuti how long? Not so long. Musabvunza kuti how long? Not so long. Nguva yedu yakusvika yokuti shanduko iwanikwe muZimbabwe muno. Akataura ndikati munyika muno ndiri kunzwa munhuwi webasa rakanaka remabasa anenge avhurwa makambani manje manje. Makambani anovhurwa manje manje, mari inodzoka ine udzamu, totsveta hurumende inotungamira zvakanaka, todzorera maspaghetti roads, totsveta mamotaway. Kwete juwa, uchatora juwa gore rino, ichitotora mamotaway, mahighway, tichibva kuno kuenda kuHarare, infrastructure master plan. Takapedza netimu yangu kungo tichipinda kuwaridza. Ungaita masvingo ekuti gore rimweni kwane midhuri mishoma shoma, migwagwa yese inofana kusandurwa, mabuildings oita mahigh rise building, rova dhorobha chairo rinongwisa mvura, nyika ichienda mberi. Zvese zvinoitika kino angaigona mukova Mnangagwa kuti block technology, 4th generation technology angainzwisa iyo 3D ungainzwisa iyo. Panotoda isu tinopinda tinoona munyati. Ndisandamatiso Mukura izenzo. Saka shoko ramunofana kuenda naro nhasi, nzira yedu yeReload yatakati Reload, makaizwa rinova gwaro ratiri kutaura zvikamu zvandataura. Ndakatumidzira Mnangagwa gwaro
ndikati ED, this is our answer to Zimbabwe. Ndikataura ZANU-PF ndoba neshuga yenyama kana muchida kununurwawo munhamo tererai document. This document rine answer ye5 stages tatinoda kuti nyika iende ichinya mberi. We want to give peace a chance. Isu tinoziva kuti answer haibvi kuEurope, haibvi kuAmerica, haibvi kuChina. Answer comes from the people of Zimbabwe. But let's respect each other and give peace a chance. Ndosaka tiri kuti ngationesane ise vananyamu tigadzire dambudziko iri. It's a minor problem, but we must be united to correct this problem. Chisa mama chisa, kukula, izembo, saka reload ndoyatawa kufamba nayo tichikuudzai magadzirirwo achaitwa upenyu. Isu tine anza, isu tinogadzira nyika yedu kusvika yanaka. Hama dzangu masvingo ndokutendai kuuya kwamaita short notice, you have shown love. Manzwa zvandataura kuti the day is coming, the time is coming. But kana nguva yauya toda kuti mutipe support. Tichikutendai nesupport yamuri kupa. Nyika yose ndofanira kuti kana tikataura chinhu 1 yoga yateedzera chinhu ichocho. No violence, peaceful explanation of our circumstances. God bless you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you.